Tinokudokesai mabuja kuna dzanyasi zuva rechitatu mwedzi uno waChikumi. Iro zuva tinorangarira kupfa kwakaita mama Johana Mafuyana Nkomo, ngwari mudzimai waJoshua Nkomo. Mweya wavo urambe wakazorora murugare. Nhau dzanyasi. Bato reMDCT ravamonzora ratsiva vanhu vanoti tokozani kupe nanomvula muguni. Vanhu vatsiwa naVisita Ndebele naFlorence Nyika. Kwai vanhu wakabuda mubato rino kuti wakabva waenda kubato roCCC. Aiwa, tiri kundozviona. Dunhu raHarare kwai rinogona kundoita pokare Murambatsvina inogona kundouya makuno yano nokutoti ipapa tafadzwa muguti agonyora tsamba achireketa kuti vanhu vakagara kuMonaville Valley kubani ikweyo vanofanira kuti vabisiwe chiporipotyo. Ipapa paribe agoziva kuti zvichatekera sei. Ticharamba hedu takaringa, asi nhau yomurambatsvina iyi inoramba ichindoita kuhwadza pamabi angu kundofunga nozvayo basi. Apo vanotaimira nguva yokunaya nonguvayo chando ino kuti vanhu vaiti nyatsoita kukaura chaiko pakaita kunyangarirwa. Kurukota Jurai Moyo ragonyora tsamba achireketa iro kuti zvakareketiwa nobato roCCC pakuburikidza nomakanzura avo guta reHarare kuti wambomisa kusenza konyaya yopomona iya. Kwai ipapa manyepo agoreketa iye kuti zvinhu zvichaitika richatomisiwa basi dhiri kana waenda kumadare edzimhosva, uye dare redzimhosva ragobvuma kuti zviripo pamutemo zvakaitikazvo. Idi pakaita kunyangarika, unoita kunyatsoziva kutoti ari kutemba hake kuti wakaenda kumatare vanonopedzerana ikweyo matare njao pakaita kuoma chaipo. Wamunangagwa nyasi wangu wari kuVictoria Falls kumapopoma kune musangano wanhu unoita nezvokuchera zvichehwa zvopasi zvese. Ipapa inozikanwa nokuti Chamber of Mines Conference pachirungu. Agoreketa iye kuti wese wari kuita zvokuchera wari kuita kuti nyika ibudirire zviri nani, uye iye Wamunangagwa wari kureketa kuti hurumende yavo iri kutorerutsa kuti wakone kusenza zvakanaka. Heno mabi angu tinoramba takandoringa. Mapurisa kwai agonziwo ari kuferefeta kubiwa kwemari inoita zviuru 220 omari yokuAmerica pakambani inogadzira zvidhina yoMilton Park Bricks kuMilton Park. Pakaita kunyangariwa kwai kwakasvika vanhu vanosvika vasere wakapakata pfuti wese wakabva waenda kovhurisa kuti pakachengeterwa maripo paburitsiwe kuti ndopapi wachibva watora kwakutiza. Pakaita kunyangariwa chaipo. Kwai guta roBulawayo rakutoona kutoti ipapa rikareka kusenza nozvinhu zvakangwara rinosaya pokuika vanhu. Kureketa kuno kwai vanhu vanokama vanoda hawo kuikiwa wakaturikidzana muguva ribodzi wakubvumiwa kuita izvozvo. Aidi izvi zvinogona kundoita kuti zvinhu zviite zviri nani kune vanonge vachiringa, asi vanoringa tsika nemagariro wagoreketa kuti kwai ndo zvimwe zvinoita kuti mvura ireke kugona izvi zvinhu. Heno mabi angu, asi nhau yokuti nzvimbo dzokuika vanhu aiwa inogotinetsa kana zvikandaa kudari. Mumiriri mudare reparamende nzvimbo yamarondera Caston Mateu ari kuunganidza mari, ari kutenderedza homwe ipapa yekukumbira kuti vanokona kutambanudza manja avo wachiisa mari wagoise mari kuvanhu 5 wakatakanurwa makuno yano wanga wari wekumarondera wakasungiwa mugore ra2019 nonyaya yokunzi kwai waratidzira iwo waribe. Toramba tichimurovera manja tichiimba kuti vanhu vachagona kuitawo deme zviite zviri nani. Tindori mumataremo kwai kuno wairi womutokazi Republic Party wagopuwa mwedzi 36 kana kuti makore 3 okugara mujeri nokuti wakaita zvokuratidzira. Aidi kuita kushapura chaiko zvinoita kuhwadza zvokuti paribe anosara akamuka. Dai wakaita magweta anovamirira kuenda mberi kuti zvawakaitiwa zvireke kugoramba zvichivatsitsirira. Kwaburika makwai okuti kwai kuno mumwe mukuru wovasori wokuRussia ari muno munyika. Kwai akauya koringana naED wachitakatomboka nyai panhau yoUkraine. Heno ticharamba tichiringa kuti wada kumboreketa kuti kudini, tichagonyepa kana paine zvinenge zvaburika. Bhangi ronyika roRBZ ragoreketa iro kuti
kutengesa kwawo zvinhu kunze kwenyika kwaingidzira anosvika mu40 kubva muzana. Hwabi yedu wari kureketa tusvinu. Kana zvirizvo aiwa tinozvitenda. Kwai mwedzi 3-4 yegore rino yaingidzira zvakanaka nokutoti tatengesa zvinhu kunze kwenyika zvinosvika mabhiriyoni 4 omari yokuAmerica. Aiwa tinorwera manja kana zvakadandi. Tiringedzo mutambo nyasi Bulawayo Chiefs yaja chikwata choyadha pavanga vari kutamba kunhandare yoNational Sports. Ipapa zuva ramangwana Herentals ichatamba neZPC Kariba kuNational Sports, Bulawayo City igotamba neBlack Rhinos kuBaba Fields, Cranbourne igotamba neFC Platinum kusakubva. Musosondo kepekepe nodhimbare zvichataburana kuNational Sports, Boso neHarare City kuBaba Fields, Manika Diamonds neTenax kusakubva, Triangle neChicken Inn kuGibo, noHwaHwa nongezi kuAscot. Aiwa tinoti ngawaite tusvinu. Tiringedzo pasirese. South Africa kwai vanhu vayo vari kumanikidziwa kuti vagonyore matsamba nokupindura mibvunzo yakanyorwa nochibhunu kuti varatidze kuti zvokwadi vanhu muSouth Africa aidi zvakatita zvoona zvakaita kudandi izvi. Unosaya kuti kohoko naye warichiita kudari kwai izvi zviri kuitika kune vari kupinda muEurope. Unotozvisayawo mushobo wazvo kuti mushobo hwai wakadandi. KuUganda wanamukoti nana chiremba ikweyo kwai wanga vari kuramba mabasa wati wakubweka wakubenhuka kumabasa nokuti waita katombokanyai nehurumende. Toimba kuti hurumende yawoyo yagovapa zvisvinu zvavanga vari kuchemerazvo. Nigeria yagotiwo vanhu vari kubvumiwa kuti varambe vachidya nyama yomhuka dzomusango kuitira kuti kachihwere katsvakanyowanika kareke kugoramba kachitekeshera. Ndikutosaya kuti kohoko naye vari kudando wakuru wehurumende nokutoti vanhu vari kutanda kuwana kachihwere kapo kare wari kubva kuNigeria wari ikweyo mhiri waribe kumbouya muNigeria. Unotozvisaya kuti kohoko naye zvakundonzi vanhu vese vese vandoite zvokureka kudya nyama. Kwai nyasi asvika mazuva 100 kubva Russia payatanga kuenda kuhondo kuUkraine. Haidi pakaita kunyangariwa. Dai wari vamwe waiziva kuti zvichagodandi dai wakagara watinyepa kuti imiwe gadzirirai kutenga zvinhu zvinodhura kana kuti dai takatosotenga zvinhu zvichakachipa. Pakaita kunyangariwa chaipo. Kwai nyika yoTurkey yagochinja zita rayo kubva kuTurkey kuenda kunzi Turkey. Unotosaya kuti kohoko naye zvanga zvamboita sei kuti waite makore eseya waribe kumbochinja zitari. Haino mabi yangu ticharamba takaringai kuzvinoperera asi tiri ipapo zvedu. Kosodo rino tadifamira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.